Hello. Ndini kauya uma mchitaura naye manje ndasvika pamati ndo pamuri pamaflats saka ndofamba sei kuti ndipinde mukati mamurimo. Okay, alright. Pindai. You say ndivo sister KV. Ndivi sister KV. Ndini ndinoitwa sis KV. Ai. Ndinoona mchitaura naye kamanye manje ndini uri kuda bhero. Ndazvaona muchiti muri kuda bhero aripo ese mauya kumzinda wemabhero. Makgs mangani manje? Iri i75 kg anobva kuTanzania ndere mwana riri apa. Toita madresi atinawo, mabotomu, masketsi, bhutsu dzirimo, hapana zvizimo chero bhero tepi amangoti muri kudeni mitinawo ese. Alright. Saka evana anenge akamixa. Rakamixa regaini ngokuzvuvirai chimwe sezva muri kuona mabhero acho ane mabhandi atori simbi. Saka takuita kutozvuva. Regai tikurakidzei quality yacho. NdeyekuTanzania mabhero. NdeyekuTanzania. Children mix. Ari mukuona kuti kana imimi mukanovhura botiki yenyu mukazvistima so zvinoita zvinyowani chaizvo. Good quality mabhero. Handisika? Alright. Saka bozi ndikuda bhero kaini. Ndoda bhero ranombonotengesa ndiri kumboku. Ndine munhu akandimirira panzapa. Ane munhu akakumirira. But problem manje kana rikapera ndoti ndoramba ndichizowa kuno kwamana kumbare kunobiwa kunoku. Aiwa, munoziva musanetsekane panyaya yekuya kumbare ka. Isusu tinopa inonzi free delivery because tozoti vanhu kumbare vagara vanokutya. Alright. Saka tinounza bhero kusvika pamuri mahara. Kana ndiri kubeti grid. Tinosvika hapana ezira kugokwe. Aiwa kugokwe tinosvika zve. Mahara. Atitokubhadharisei. Yatangotaura tiri kuda iyoyo ndo yamunongobhadhara. Ene munotobhadhara matogutsikana. Kwese saka mutero masviko chero chimari chero kwamutare chero Mount Darwin mahara kuya ndiri kutoti mahara atibhadharisi. Alright. Saka pane bhero rebhutsu pane masoksi aripo zvese makago pensi zvese hapana chamakoti jackets zvese zviripo. Saka zvinobva kuTanzania zvinobva kuTanzania nekuzambia ndokwatinounza staff. Yes. Alright. Aiwa ndaona saka tokupa irori revanei. Ini zvezvi ndoda remahudhu. Muda remahudhu. Because ndabvomanidzana nechando kana chando chapera next time ndozoti mondigira revana. Alright. Saka munogona asi kune kgs mangani tine ma45 nema75 kgs. Saka iri ndo ratinoti 75 ndozihombe racho. Pozoita irori ramakabata ndo ma45 kgs. Okay. Alright. Saka ndipere mahudhu jackets.